Ndati murume wangu andibudire pachena nekuti akakambotipa samoni rekuti tuye tigadziriswe kuno kwamama but ndakazoshamisika kuona akuendesa zvinhu kuchipenzi tisina mwana. Manzwere baba, ndakubudirwa pachena nemudzimai wenyu. Mukuti kudini? Ichokwadi imba pakati pavo naamai havasisiri. Andichada mukadzi. Alright. Pamusoro chekutanga ndechekuti 2019 akatadza kuita nemudzimai wangu kutanga andakanga ndine mutato naye ndo pandakazowana amai chekutanga magariro achona haasi kugarira zvakanaka nekuti ari kundirowa ndinorohwa asi chekutanga ndinorohwa. Chechipiri ndine mudzimai wokutanga anga ane mutsvato. Ndo andava kudzokera ndakutesa kudzokera naye iyeye anogarira zvedu anofura inyaya yemagariro anoita nebushu. Ndozvandataura kuti chekutanga anondirowa ndochinhu chihombe pamusoro pezvese nekuda kwekuti ndine mainjuries andinawo akawanda masimba anenge 5 mumwiri wangu saka ndo nyaya imajor pamanyanyaatinai right. Imwe yachona tere takatongwa kufunga more than 4 times. Inyaya dzekugarisana zvakanaka mumba. Chinongoita kuti mai kusvika pakunovarewesa baba chinenge chimbori chii ukamumazi anorovesa acho ane mazwi anorovesa kusvika kuti amai vasvika pakunokurova ro mazwi anofanira kutsanangurira dai inini mazwi ari kundirovesa kumba kwangu akati neakati tobva taona kuti mazwi aya anorovesa iri. Okay, chokutanga paakandirova pacho takaiti tichibva kuharare nditesi watatu tobva kuwirirana nawo nehanzva dzangu ingeri mukati imomo. Pandaitira kuayananisa ndakaenda pakati pavo ndobva andova chibhagara tokudzidzonoo handza kumudzorera asi ndakangoti hachi ndavapatsanura ndotokutanga. Chechi2 akamuka mabasi 12 manheru ndobva atora wakati chakaita kuharare chakubva kuharare ubva watadza kuwirirana kuti ndakadaro wachibhakira una zvawataura chaibva kuharare uyo akabva atakasvika rinoti uyo abva ati rinoti zvangazopedza zvazopedza zvaazvibhakira zvino manje wangu chakaita kuharare vanhu vabva watadza kuwirirana ndakadaro wachibhakira une zvawataura. Okay, ndiri kuti pakata kurwisana ndozvandikutaura nezvazvo pakati pehanzvadzi nani panorwa vaviri unogona kupinda crossfire ichokwadi iwewe ukapinda crossfire nokuti iwewe nemudzimai wako mamuna kunetsa vairwa ndii mudzimai wako nasisa iwewe pachibhakira ndopakuda kuvhara uda kupinda pakati ndobva wapinda crossfire. Okay, your point number 1. Point number 2. Akamka usiku
ndovatora foni yangu ndobatisawo password pafoni vako ini ndobvadaramba reason yandakaramba ndekuti ndaichengedza mazichi dzangu dzebasa dzake dziri mukati imomo right ndobvatora foni ndobvakandirwisa chaanenge akaonaka kunhaka kuti maareas anoziva maweakpoint kuti anozviziva maareas avo ane masimbi anoaziva right so akikubvuma kuti point yekutanga haisi mhosva yake iwewe ndiwakapindira wasangana necrossfire ndaikwanisa kusiya watirwa aiwa mapindiro panorwa vanhu haufaniri kungopinda anogona kutofa iwewe vapenyu vapenyu vachitanga unofanira kupinda zvino kuchenjeri kuti ubate vanhu tu varikuita se varikurwisana akangochikonzikwere unofira isiri yati saka chikuti iyoyo haisi nyaya yekuti inenge iri nyaya yekumba kwako nyaya yekumba kwako unofanira kutaura iwewe inyaya yekuti mudzimai wako akakuti ndipei pafona ndopanotangira nyaya yako iyo ukapinda pasiri pako vaupinda mucrossfire okay sadhambirire sadanondiroga ndakugona kutanga ndoti anondiroga ndokatiye zvinezvi panyaya yefoni ibanhaka tu dhambirire imwe yacho isini vakurohwa baba isini vakurohwa ndopane ishu hombe kufuratisa zohombe kufuratise yairipo chakamire ndekuti uyo akuda mukadzi wake mukuru saka kuti achida uyu manje akuda wokutanga pamuremera kuti uyu wakatiakumbiraoka zvinozotisi toda kutaura unomatikanidze kutaura tinongoda kuti musunze maokanezvibongokutalaukurambire papa usasanya yekurova ndoza isi nyaya urume muhomba anenge taura dzimwe nyaya pamusoro yamai chokutanga chekuti magarisiro achona anga asina zvakanaka ini ndafunga kuti yaakuzone amai ndaikunamamwei maana amai wepadhusi aya amai vatongoita msikazi mai unochea alright unozopa mai yavo shereni vane mwana handiti marambozi pamutema maakupara asi murume uyo hateereri apowa samoni kuti yamuramba nezvipamutema akabva asimudza zvinhu avaendesa vanhu vane risipiri darera vari kuti ndogona kuzvitonga apapo ndiye akwira ndomakwira darera aiwa ukupatsanangura nokuti wakatadza wakwira dare impression enda kumukadzi uyu anoti munhu anozana mambo kunyepa nokuti samoni riripo mukadzi ana kuramba kwekudari munhu asimudza chii abva aendesa ukounozeva tivadzidzisa sei vanhu kuti musazvitonge kana maisa makwira matare aita sei tokava kumuchacha nokuti samoni ashandiswa nhasi ndiremukadzi azokwirwa vechipiri nemukadzi mukadzi ndiazitedza tsika yedare yekutsvaga ruzivo kubatsira unopaona sei ndoda kuti uzvichajeweka utaure dare uchabhadhare pasina kuexplaina zvakazoitika nokutokateketa sei dare handida kutonga handitoda kuzwa zvakudhara nokuti wakatonga kare ndoda kuzoti wakazvifambisa sei izvosiyana nazvo toda kuzwa muripo wako kudarira wakanyangadza chipa impression yekuti dare rakatonga kudhara inonyaya ita zvitonga nhasi pamusoro sangano pane engo yandikufunga ndipautsanangura wakanga uchifanwa kuitsanangura mudarira rakuvakwira iweyo iwe waona kuroora tezva rakwaroora mukadzi wako saka ndo pane nyaya uyu munhu akaroora mukadzi wako tanga wataura iwewe iyauza hatiwa kuzotaure asi kurambira changu
tanga wabudisa nyaya yako saka mendikuita zvakati pamhosva yangu ndakaita osva nyaya yako pakushakani ndakatadza kufanirisa kurukati amai ava nditendere kunisebhadhara mbudzi kuna amai akudai kudai kwese ndobhadhara mbudzi kudai zvakare muchindire mbudzi yedu yaingachipa saka nditore ibudzi yamai yakachipa idharaketi mutendere zvinhu izvo zvakabhadhara nokuti tikanaka kuendanisa vanhu isu hatinyanyoda mari sei iwe uchipinda nyaya anozopa mhosva kuti ndakataura naatezva hauna kuroora atezva urora mukadzi wako saka tinokupa mukana kuti tinyepere tingomudzikisira kwese ane mafifty tisazozvita kuti maafuri mama neeji yenyu kuona kuti ona kamwana kadiki akubabatisa zvakanaka masunungurwa sisi inanosaina sharing of property. Angakaisa sharing of property yani. Sawa na ngora mpaka jara mambo ya. Nyama ingasa chimufamba moya basitazi. Makanyora mapepa. Atinaongenda jara mapepa kwa sababu vakatambura zvinhu vakatibva kutanya ndo badala kuti ndishiri kuti pane kuti vakotambura zvinhu. Pane zvinhu zvakasara here zvamuti kuda kumurwa. Zviripo positive. Yainozoisa pamberi nhasi apemukana vanhu viri unonyora inomunyora liste iyo unyora nako unyora ravo udzoka kudarira mambo inoita nhasi ndaipanze mboyo mapepa nomupurisa uyu hai mapepa nawo list For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.